streaming in with the people, guessing who's in the studio. Some did not believe that he was here or that he is here. And guess who is here for the live sessions on The Breakfast Club today? The Breakfast Club live sessions on Star FM. Sounding good all the time. And Bling 4. Kodwa zwi kufamba here. Yabo, murazi. Boje ukuthi. So we've got the quiz for breakfast and it Panobvunza onzi so and so's stage, or what is Bling 4's real name? Baba. Question yakamboya, I know takaitadza. Takaitadza. I don't know wazita mama tanta kutaro no zambo tryota. Ngocha rozari aziriwo. Amuzezera ngere. Gaya. Amsada. Ndikudza tatari. Pane mwana akatozombotaura kuti asiri taona ndisekala. Urikurasika. What is Bling 4's real name? Farai Gadzani. Yeah. Bling 4 abva kupi? Bling 4 akabva like high school, like tingoti team rangofarira zve Bling. So ndokabva chi Bling. Maiva 4. 4 rakazobva pamwedzi wanakazvarwa April. Varazongoedera Bling 4. Zvinoyazo make sense. So when you listen to your music, paunozoti get a breakthrough. When did you start? When did you start to get into music? And did you start off ne hip hop? Yeah. Okay. Yangori hip hop tanga, but it was different. Like etakuimba izvozvo. Really? Because kudhara chairowa like hip hop English and ine mavhauga akawati wandeistereki. So taona kuti izvi asikuti asikudya varazoswicha kushona chaiyo. So kubva kutanga yangori hip hop kusvika izvozvo hip hop. Tell me something. Early music influences. Hip hop might I want to be like this person. I want to be like this person. I always tell people kuti inini ndichikura munhu anenya kuvaiba naye nditakura. Serious? Yeah, takura. Like takura namucherera ndiri ku high school, so ndiye munhu anenya kuti ase kufarira zvokudaro, and I think ndiye munhu atominspire kuti ndatanga kunyora music. Bling 4 on The Breakfast Club would love for you to respond on the WhatsApp platform. First song that Bling 4 is going to perform for us. Listen to this. Yeah, maritovimba patinonyengetera ya namto yedu yasugumira mdzira ichwaroi panodeketera ya tikonese sazonyurire mdziwa patinoti hozana namto yedu ngaisagumire mdzira tomoti hozana namto yedu ngaisagumire mdzira. Haleluya, hozana, haleluya, hozana, tichiti haleluya, hozana, haleluya, hozana. Mara wishumbogara nepasairi torombokurukura nezvawana zvondinetsa zvinondishungurudza panokamirira kuti ndidone ovha pururudza omuna mato edu muchadenga haisi kuturunurwa. Havadi kuzvibude zvandobata, havanete vanonditumira mhepo ndakarara. Ndakaita progress diki mumawo zvinoarwadza, ndakazvinyararira vanotanga kuti ndaganza. Ndirombozama ndiri ndega varondikurira, ndiri ndega ndikwanise kuvarwisa. Ndiri ndega vondisa mukona, ndiri ndega musandisiye, ndiri ndega. Tongoti haleluya, hozana, hozana, tichiti haleluya, hozana, sana. Yeah.
Right here on the Breakfast Club live sessions. You won't believe the messages. I'm just going to try and read some of them. Yeah. Fatso Chibaba, chini rhyme. What's the Fatso Mdara? Yeah, Fatso. Also, Bling 4 Kuseri. 4 Magone Sanasi Breakfast Club. 4 Munodiwa Mdara. Bling 4 is a superstar. Chino Pisaicho. Bling 4 Anogona, this young man. You know, lots of messages like that. I appreciate. I like it. Thanks so much, Breakfast Club. Finally, Bling 4 is in the studio. Big shout out from Natasha. Oh my goodness me, you have my crush in the studio. Bling 4, so that's a gospel song, Toritans? Yeah, it's a street gospel song. Yeah. All right. You know, when I listen to your music, Mazano, a lot of what you are bringing out, are you placing yourself, say, a gospel musician? Where are you placing yourself now? I know is not let anyone like no real my struggles, everyday experience. Those are no whether a gospel or a street vibe. No good later when you want. Those guys, my sister, are touchline. Shagatinya. There is a song that Bling 4, please. We are ku Scotland. We love that Rosanna song. And Bling the King, our Vanopisa. If only my 8-year-old daughter was listening, she loves Bling 4. Then someone else says, my son absolutely loves Bling 4. My son is 12 years old. Hi, Bling 4. I love your music. Rosanna is one of my favorite songs. Onos will say we should go to Jagadai. Because I believe with what we go on, when I say we see music, I will let them down. Because when I believe I'm not going to cheat, so it's not to motivate. As a musician, do you also have struggles, even in industry, much? Yeah, so it's definitely obvious because my struggles are shy, but still don't go hard. This has been one of the struggles that I have experienced in music. Music? Yeah, just share one or two. I think level you guys is like financing. Okay. Yeah, because the music you actually push but that go. So kana basna mara nyasera say asbude nyazo kuchacha chaizo. So mari ndo imwe like my challenges adosangana na music. Because even with nyazo shoot a video, nyazo like rono nyazo ude ringi that budget yakati kure and on. So yeah, sabotage. Sabotage? Yeah, sabotage, yeah. What do you mean by sabotage? From who? Mangoma sabotage, it really goes through that. You know what Trumba say? Sabotage? Just no, maybe size I say, but it's very good. Okay, all right. I'm not going to go, but still. You're here to perform one of my favorite songs right now from Bling 4. Check this out. Yeah. 4. We don't believe in farmer. We don't believe in bad man. So stick to that. Chikina chero chinoonekwa nekutsvaka mari kuti valence chero chiri kumaset. Anangoepfumba zvibhakera kana yekubatira vanhu matemo nemamachete. Nguva zhinji yero ndekunanganisa madots yabonde tichitora kapeti. Kana takatangira maroads streets fana vedu ngavatangira muhighway. It's a big up, every hustler big up. Warutsvaka mari muri kwanise kufida. Tsvaka mari kuti kwanise kudya. Avoid drama tonge sinozvinzwa. Atifambe tiri panyama matenge tiri pamweya. Zvozvo ndozvawasina kurida.
pazvinhu zvese Mwari ndo atinotungamidza. Ghetto youth hana kana cheu vega. Uchingomuka tanga waisa prayer gangster. Prayer. Tanga waisa prayer gangster. Apply pressure gangster. Pressure. Apply pressure gangster. Chigeza chero chinoonekwa nekutsvaka mari kwete violence chero chiri mumaseti. Ananguva epfumba zvibhakera kana iyo kubatira vanhu matemo nemamachete. Nguva zhinji yero ndekunanganisa madots yabonde tichitora carpet. Kana takatangirawo maroads omastreets vana vedu ngavatangirawo muhighway. Gangster zvera sizve lucky takarinyimwa ndezvokutohadhira nechana nesimba vasaiza bhati ako tik takafila maghetto youth sakadayira chichoro changu kutengera moms den rakura kuti aunge palong chain kara pangu ndega singabhadhare rent ndofira mangoma changu bepa nepen gangster. A Blink 4 live on the Breakfast Club. Wangu. Let me just share the messages on the WhatsApp platform. We love your music, Blink 4. This one is my favorite track, Chigangster Chedu. They beef. Nikki uyu munu ari kudeserve a Grammy. Chinamba chinonaka ichi. 4-0 halftime. Wakapenga mdara. I love the message that you have for the people. Blink 4 loved by this 51-year-old man. Yo. I appreciate. Hanzi Nikki murume wangu ati hanzi ngatimbomira kubuda mota timboterera Blink 4. Vanozononoka kubasa. Nikki, I love this guy. He's very humble. And munhu wekuti haunyare kuterera music yake even nemafesa ako munenge muchinzwa message. There you go. I want to focus on this song Chigangster Chedu. Unotaura nyaya kuti vana vedu vanofanira kutangira papi zve muhighway. Kana tatangirawo mastreet vana vedu ngavatangirawo muhighway. Because zvofanira kuchinja like isusu kana tatangirawo kughetto ka tofanira kunyatso kugrinda zvokuti vana vedu vafanira kutangirawo parinani kwete patakatangira futi isusu. Wangu ghetto kwangu risai kughetto kune ama one ndosvika zvarikwanisa kutaura ghetto kune hora aiziva ufanira kunge wakanyatso kusimba kuti ukwanise kubuda mughetto. Did you ever think kuti unosvika pawave zvinezvi? Maya Inda no one is tomorrow. Hapana uzuri mangwana kune but zvandangoita like yese ndangoita kandangoita nemoyo. So yeah, zviriko zvakazongo manifest. I think that one of the things that I love about you is that you are very humble. Thank you. How important is it as a musician kuti ungogara uri muna ngubo? I think azvingo like what like munhu anenge atongozvarwa akadaro and azvimbo zvakachinja same as moyo munhu ambobva wakachinja kana ungori nemoyo wakashata even unopretenda kuti moyo wakanaka but zvinozongora sei zvinozongobuda. So ando mazvarwa wadaira sei atakatongoitwawo. Uri pa ghetto watanzi anenge ari ma1. What was the most difficult time or difficult circumstances zvakamboitika uri paposition kughetto? Kubirwa cha kubirwa ndambirwa maphone nangu nepahwindo. murimo makarara mdara kwaunongochita seko mararire ekupiwa 3 times ka koteka 1 vakomana vazari mukomana nawo mafoni like first phone yakatsawa yech2 vabiwa futi yech3 vabiwa futi. uri ngoramba uchidzosera foni pahwindo ivavo maya vakomana vacho vanenge valoda badness toda akaloda badness.
Apa zvinhu zvako zvese zviri mumasine sanengari mama. What is the message that you have? Kune mwe mufana ari kuteerera zvinezvi ari kuedza but zvinenge zvichinetsa unyatsona kuti pakashata. What is the message that you have for someone ari kufunga kuti zvinenge zviri kunetsa hazvibudirire zvazvibude? Message yandinge ndinayo kune vanhu vadaro zvinobuda ramba uchitry and usamire kuti because maybe wada kumire baba maybe wasarwa nenguva diki wasarwa ne one step kuti usvike you better give up. So don't stop chasing your dream. Believe in yourself and don't try to be anyone else or someone else. Because ukatsaura kuti ange playing for make sense playing for ari kudara. So be yourself. Be yourself. Yeah. Bling 4 on the Breakfast Club live sessions. Thank you so much for the beautiful messages. Also, chine soft apa chinogona chine soft zvekudaro ndatombobvunza saka mukomana wacho anombotaura Bling 4 ndibaba wavo vese. Bling 4 chibaba icho. Nikki, please give him my number off darling. Chinogona Arnold for Waterfalls. Bling. Vanhu varuda 40 kungotaura but anyway 4-0 half time. Takawina. I rarely ask this question panoyama artist pa live session. When you look at where you are now, who would you like to thank? I know what you know. I didn't my fans. Because kuni vanhu vabelieve mandiri inside I don't believe mandiri. Zvitanga kuni mafans varanga kuti wakaipa inini wacho tsenda tombozvibelieve kuti zvinobuda here but iwe ungatoona kuti zvinobuda saka ndotenda Mwari nemafans. Yeah. If people want to get in touch with Bling 4 vanokubata ipapi mdara? It's Bling 4 everywhere. So Instagram is Bling 4, Facebook is Bling 4, Twitter is Bling 4, YouTube is Bling 4, and pama social handles yayo namba dzangu dziripo ndipo namba za 071 697 3466 ndodzoka futi 071 697 3466. Bling 4 live on the Breakfast Club live sessions. I am so excited and happy that he came through. Very well, my gifts. Madobda nevi mdara. And my gifts. Bling 4. Yeah. Chakutengera my gifts, nichakublessa nemas flowers. Nichakupfekedza ring cause my streets mzere makawards. Uri munhu wangu padeni ndiri kuchechi kana kubawa. Mira nyinyi chine dola momwe. Cause pari wese ndiwe wakaita ni believe mazvi. Pari wese ndiwe wazoita nditsikise manzi. Murudo ndapinda ke nemwiri wese ndabvuma ndapinda ke nemwiri wese ndabvuma ndapinda. Ndapinda. Mwari wava wakupa zvese zvatinoda. Fezi mboma, body mboma ndichagona. Svika padhuze ndudze zvese zvaunoda. Ndizimene nchazamone pandinogona. Kuti ufare, kuti usmile, kuti vabaiwe, kuti uganze, kuti uvhaire, shiri dzinaiwe. I hope hauzochinje. Changoramba uri sealed. I hope hauzopindwe. Mdara muri mlavu wese. Muri mlavu gani? My.
Breakfast Club live sessions on Star FM. Sounding good all the time. Thanks so much for tuning in to Star FM, sounding good all the time. It is 9 o'clock time for the news. This is Zim Paper's radio broadcast.